Zviri sese guys, nhasi tadzoka zvakare kumba kwabhudhi vangu kunowa kwaZinata. Vazhinji vakatanga kuti kusironiwo kutozve kwaZinata kunganga kuchi kati aiwa itori nzvimbo location. Saka nhasi ndafamba navazvarehwa naassistant wavo vakapromisa kuti tichange tichivavakira toilet iri special. Asi sati tatanga kuti vanhu vazvarehwa makasara zvakanaka. Takasara zvakanaka sisi. Muri kuwasi muchitiona. Tinofara zvisingamboiti, tinotofara tichiona madzoka kudai. Tatonyanyisa kufarisa tatisingambozvifungidziri kuti mungadzoka sisi. Tinotofarisa zvikuru. Alright. Mother. Ndafara zvisingabviri sitete zvamauya pano. Ndasingafungi kuti muchadzoka futi zvakare. Ichokwadi ndafara zvisingambobviri. Alright. Bhudhi wangu chizwi tipei chinzwe takasvika usiku sekusvika kwatakutaura kwatakamboita kumashure uko tasvika tauya but tako kuno kutasvika mukati vanhu vaya vanyepi tasvika tiriko kwaZinata zveshuwa tasvika pamusha panodiwa heopi panapa yakakura asi distance kubva Harare kusvika kuno zvakadini distance yakakura kure chaiko pasi penyika ndakavaudza zuro vaifunga kuti patakati pasi chaipo chaipo tichasvika izvosvika titanga kutodhiga dhiga modhiga dhiga hazvina kushata right Rastaman, how are you? I'm fine. Tasvika titori nzvimbo nyowani tangouya kuti tibatsire tiwane kuita zvinhu zvinooneka. Alright, hazvina kushata. Saka chimbotitsanangurirai kuti zvii zviri panapa uye muchibva maudzawo bhudhi vangu because ndomwe ari kushamisa kuti zvinhu zvauri kuona zvakangoita chichi zvii izvi uyai nedivi rinei chichitanga panapa. Ya tauya nedhoo iri. Dhoo iri zvatariridira pakuti kuno kumusha iri dhoo ndererata iri. Chero mvura ikanaya zvinenge hariori harifute rinongoramba riri as it is. Ndo zvataridira kuno kumusha ndo richange riri padhoo repabathroom. Mumbata ane marata aya ari panapa. Marata awa ndo anenge ari rufu yedu yebathroom. Then timbata ane mapuranga yatoda kuzoshandisa kurufisa. Then tombata panapa tine window ready. Sorry. So window notangotora uku chitibudisa chose kazvanedza. Window rinonzi aluminium. Aluminium. Chirati pei timboona zvarakaita. Rinonzi aluminium. Aluminium glass. Chitambidze vanhu vabate. Uku ndotoita sendoona zviripo. Aish, ndakade chitoti kudai TV zveki. Rinonzi aluminium. Izoi window uri kusharioni. Kudai ndokuona iwo. Yaitioni. Mbobata makadai ndikutariseiwo. Vanenge makeup. Uri mubhazi. Chimbobata iwo window aluminium. Notenda sisi. Basa renyu rakanaka kudai. Aluminium. Kana muchingowedzera. Amen. Right, so papa aluminium pano todi. So papa aluminium. Tomba taenda tine cement eda. Tomba tabva cement eda. Tine inonzi tile bond. Ndio yatichashandisa pakuisa matiles. Bathroom yedu inenge iri yechirungu. Yechirungu. Tinomaziva here matiles atimaziva uko uchitirano. Takambotaura pavidhio mashamari anga akawana akandiona ndichitaura. Hatikanzotaura zvekunyepa. Takataura tikati chaya ane matiles. Iyi bathroom yechirungu. Ndeyechirungu yamatiles. Kuisa matiles atinoisa nyama. Ndo zvakaita izvi. Zvinotendwa izvi. Tinokutendai. Ndiwo matiles acho atinongonzwa kuti kune matiles. Akanaka. Chirungu haudzo. Ukatarisa type yematiles yatauya nayo kuno. Haasi matiles yekumaChina. This tile ratauya naro iri. Itile rinobva kuZambia. Takaona
So takaona tikakutorera matails emuno ekumaChina mamwe acho anozokasika kuscratcheka zvekungoti tangobva kuno kumonzwa takuti yascratcha yazodai yadai yakati beta tikutorere quality nekuti kana wafunga kubatsira munhu mubatsire nemunhu zvinotendwa umu mune makenzi edu atakagadzirawo zvidavado zvirimo zvamuri kuona zvakadazvidavado takatogadzira kare mune zvidavado zvirimo zvamuchazoona kune vasingazive ndiwo mine mishonga yacho yemafacebrick tichitaura nezvavo pana matisha wafacebrick atichagadzira kuno so munotori nemishonga yacho yakatokwana yatinoshandisa kugadzira ndokuna matools box zvokuda ndezvimwe saka chimboyani kuno ukupa tatavaratidza mapresents avo patakambovafonera nokuti vazvarehwa vakataura kuti pameeting dzedu dzakaenda kuseri obviously vadiwa jecha kuti vangu vakadii vakandosenga jecha nepitisendi ndofe ndo yamaida matombo aya aripo ni toichinja nekumusoro uko handei yeni touya nepapapa ipapapa ndiwo matombo mamwe pakashandwa saka iyi ndiwo toilet yavo ivazvarehwa iyi kasazoti bathroom muchazodhisaidana mese kuti inoenda papi papo pandizozivi manje bathroom anga atiende padhuze apo zangorova nyango yakadai tikavhura apa ipa pakatonaka chizochiona yachera futi gomba rangu rati yachera ndega kana ndaona zvaneita chatochera kuti zvibatane ipapapa ndozochera gomba kana rinenge pana kana razvarai tomirawo chaka iyi chiti chabisa iyi bai tatingoitira kuti kana tikakohwa zviya totovhara uko toti tisazotoinga tichikohwa tichitoita imomo saka taatike notatakuisa mbudzi taona kuti mapere anga kupinda mudanga achitora kuti ndandakatoita chemudenga bata mbudzi achikagata achidambura kumakumbo saka takaona kuti anga mbudzi dzangu dzingapera anobva ndatirigaidziwedza nogara saka ichi tichabisa ichi hachina kana dhiri chiratidze chavari kuti vachabisa icho hatinoti tochibisa izvo zvipapa tingotanga kutoita basa rechida kutochibisa wochisaya kuti vati pakudemepeakanaka dzinombudzi saka dzondovati ndinodzigadzira ndovakawo changu chichirugu avo munombobata-batawo ikomubatsirana nevamwe avo ndingakona kuchiruguwo kuti chimire bhosi chiri ipapapo pane vanhu vangu vachibvunza zvemaprojects ehuku zvakare kuti ndofunga panga vakwasa kuti paona nokubatsirai kuvaka here kachirugu ndofunga kuitira kuti mutangewo project inoita kuti nyange isu tikabva munofanira kuona nechizvisasteinawo imini aiwa nokuti kana ukaona ukatodero ukawana statica tarama kwedu handizonyanyi kutambura zvakanyanya ndinee ndichitoona kuti pane zvimwe zvinondibatsira ndoda kutovati eno vauya varambe vakadero vachida kuti paproject ndo upenyu project ndinichadzoka nazvo zvangu but izvi zvazvichatsanangura tokupai mapresents nekuti vamwe vari kuona sechiyo nokuti hatizorambi tichidzoka zvatakakudza izvo tinobatsira vanhu vakasiyana-siyana saka pano mukaona taona nevavava wozova takuda kupendera saka chimbotauraiwo mamwe mashoko amuda kuudza vazvarehwa vada kuitirai mastondido nezvidavado zvavo zvavauya nazvo aiwa vazvareva ine hangu handina vazvarehwa handina zvakawanda zvandingataura kwamuri rambai muchingotsigirana natete vangava semaonera maita pano ndimi munogona kuita mastondido zviri kutaurwa nasisi ine handina chekukwanisa asi kutenda zvomune mauya nazvo ndinogamuchira komadza chitaura ichizwe kuna bhudhi vedu hai ndinotenda kuna vazvarehwa nemitete nezvinhu zvamuri kuita hapana zvimwe zvendichakwanisa kuita ndazadzwa nemufaro zvisingambobviri ndinoti rambai makadaro nemwoyo wenyu yes mama singazvifungiri ndasingafungiri kuti kuti kune mastondido bati tichiri ipapo manje pangoizokuti kakanhu katikitiki kakanganikwa ini ndichipedza kuita nemivhidhiyo yedu yepiri
ndinofanira kuenda kwanyika kunotenga mabheke ari kudiwa nawo kuti dzimba dzenyu idzi dziplastiwe umwe uchisiya maisirwa floor takataura navo vakabvuma asi vainogoda kuti vape cement but tichanzwa kuti tichiri kuda 40 here kana kuti less than 40 vatarisa mukati nekuzhe because zoda kuplastwa kuzhe dzese 1 2 3 4 then mukatiwo I think munoda cement i1 2 saka toita kuzonzwa navo kuti vari kuti panodiwa yakadii asi ndofunga tati chinzi 40 bags saka izvi mashemarians ndiwanenge achikutengera avazverehwa vachatengi mabheki iwayo tichitoita kutenga 40 mabheki asi tichiri ipapo zvakare panenge vakazoti nekuda kwezvinhu zvanga zvawandisa muvhidhio vakanga vataura kuti vari kuuya ne2 mabhaketi like 40 liters dzependi zvisineiwo nekuda kuti zvinhu zvanga zvanga time vakazokanganwa mabhaketi ndofunga kumba nekuda kuti vangomanya saka taimbe kuti vachizodzokera vakaishaya saka apapa zvatazoita ndezvokuti tachitaurirana kuti kumba kunda ndine mamwe mabhaketi maviri takamaunza ndofunga muna June saka hasati atanga kushanda saka tataita agreement yekuti pamwe sezvo pamwe start nawo budget ichi yependi tombofanira kuvabatisa pendi ini ndakazvimirira iwo zonoti replace ndizvo kwavazvareva tinotenda kuti vangobva vasiya vapenda hatisi kuda kuti vanhu vazofunga kuti makati chakati kose msinaudaio because munhu wakakangamwa zvoitika zvinowanikwa saka pamwe ndichatoti ndikadai chakakosha nhasi isemende ndofanira kutora kwanyika then mangwana pamwe makuseseni ndouya ndichaona kuti time yedu yakamira sei kuti ndikauya nesemende ndokwanisa kumanya kutora pendi here idzosa tichaona tinotenda isusu ndofunga chimwe tichazokuradzai zvatiri kunotenga zvinhuwo zvakaitwa nemashemariens handiti pane zvimwe zvamuda kutaura aiwa hapana isi kutoti toya tototanga basa makanga natoradza haisi paipi here iyo yamukuda kusiropekera zvisi zvenyu ayo mapuranga atoda kuzoshandisa ndieda mamwe mapuranga I think atokanga kwazongobviswa unoitanga mapuranga ari pamusoro pechi kanga kutobviswa zvimwe zvakawanda izvozvezvo saka isusu tisingapedzi nguva chiregei tiita sei tisiya nazverehwa chiita saidini yavo isusu tochinoita vhidhio imwe tichikuradzai zvamakatengerwa nevanonzi mashemarians alright